Ndichikutambirai zvikare pano paHatirari 263. Pano panjange ndichikuzivisai manews updates izvozvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndini Hatirari njange ndichizama nepandinogona napo kuti wabatsirikana nenyaya dzemaupdates. Nyando inezvemuzvara nhasi yakaitika iko kuVictoria Falls yemukadzi uyo ane makore iyo anosvika iyo 35. Mukadzi ane makore anosvika iyo 35 ari kunzi iye ari kupomerwa mhosva kana kuti mukadzi uyu akapara mhosva yekubata chibharo murume wepanikshido ane makore iyo anosvika 28. Zvikonzi mukadzi uyu akafoseredza murume uyuyu kuti akwanise kuvata naye vaite bonde vese murume uyu akabatwa chibharo. Zvikonzi pazvakazikanwa nyaya iyi yakanoripotwa kumapurisa ndo zvakaitwa nemukadzi uyu. Asi mubudiro wekuita nyaya nemaneighbors kana nevanhu vemulaini iriri vari kuti murume uyu akabatwa chibharo aisi mhosva yake, anoita kakurasika njere. Ndiyo nyaya iri kutaurwa nevanhu. Vanhu vazonyotaura vachiti mukadzi uyu anenge anga akaromba nekuti hakuna munhu anoita magatsi ekubata munhu akarasika njere chibharo. Ndinokumbira mutadzo watinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Tichingoti zvinosirisa zvinorwadza zvikuru, unotyora kodzero dzevamwe vanhu nekuwanda kwakaita varume. Hongu yeye mukadzi hazvizoiti kuti afamba achimisa varume, asi anga ashayisisa here zvekusvika pakubata munhu uyu chibharo. Kutaura kunoku mukadzi uyu apiwa 15 years mujeri ndomakore apomerwa ndomakore atongerwa kunzi agari mujeri kwe 15 years nekuda kwekubata murume uyu. Zvinova zvinosirisa, unozoregreta papaya kuti paya ndakakanganisa, but it's too late.